Umtewera kweseko Naziza kumusibira Dotondera kutizira Pamchinjiko we Kalvari Yesu anditungamira Renorese nuanzese Aisha Maria Dinotondera Kalvari Nofarira mtemo wake Nodani tungamire Rundo rwake rwakanaka Waereswa pa Kalvari Jesu anditungamira Renorese nuanzese Arisha Maria Dinotondera Kalvari Dinofamba dizingachi Nofarana Kristu Petro Nosimbira ndichaona Samaria pa Kalvari Jesu anditungamira Renorese nuanzese Arisha Maria Dinotondera Kalvari Apo Jesu wano oyako gashera wano wake wano wa iwo akana wana wano deka wana yemo senyenye eze kone nga ese wacha penya wachaga orana Jesu wake kumbusha wana hiye wacha unganeza wana waterere wakana wana wano wana hiyo senyenye kone engabese wacha penya wachaga orana Jesu wake kumusha wana vese wana vese wanodi wana vese moho uresi wari wake wanoko ona wano ambana yotone wahemo senyenye ezekone engabese wacha penya wachagara Jesu wake kumbusha Midzai zvakare hama wadiwa panguva ino yekunamata tichaverenga kubhuku raJakobho chitsauko 5 kubva pavhesi ya13 kusvika pa18. Shoko raMwari rinoti kune mumwe anotambudzika pakati penyu here? Ngaanyengetere. Kune mumwe anofara here? Ngaimbe nziyo. Kune mumwe anorwara pakati penyu here? Ngaadane vakuru vekereke. Ngavamunyengeterere vamuzodze namafuta nezita raShe. Kunyengetera kwokutenda kuchaponesa anorwara. Ishe uchamumutsa kana akaita zvivi acharegererwa. Naizvozvo reururai zvivi zvenyu munyengetererane kuti muporeswe. Kukumbira kwomunhu akarurama kune simba guru pakubata kwako. Eria akanga ari munhu sesu, akanyengetera nomunyengetero kuti mvura irege kunaya, ikasanaya panyika makore 3 nemwedzi 6. Akanyengeterazve
denga rikanisa mvura, nyika ikabereka zvibereko zvayo. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kushoko rake. Musoro weshoko watichataura unoti nyengeterazve. Soko raMwari riri kuti kune munhu here pakati penyu ari kutambudzika? Ndofunga iwewe neni tinogona kupa anze yekuti hongu varipo. And then kwabva kwataurwa kuti munhu iyeye anofanira kuita chinyi kana achitambudzika. Shoko rati ngaanyengetere. Pfungwa iri pano ndeyekuti kana uri munhu ari kutambudzika, kutambudzika kwako kwemhando dzipi zvadzo, anza iripo ndeyekuti namata. Kana uchinge wanamata, chii chinoitika? Soko raMwari ratiudza kuti munhu anenge anamata, Mwari anomupindura. Uripo here munhu waMwari anoti ini kutaura chokwadi ndiri kutambudzika? Hazvinei kuti uri kutambudzika nei, chero chinotambudza. Anza yatapiwa ndeyekuti vanotambudzika vese vanofanirwa kuti vanamata. Chechipiri, kwanzi pane here ari kufara? Zvoreva kuti pane vanhu vanotambudzika, poita futi vanhu vari kufara. Vanzi vaite sei vanhu ivava? Kwanzi ngavaimbe mapisarema, ndo shanduro yacho. Nziyo dziri panapa ndimapisarema. Saka zvokuburitsa vanhu vaviri vari musociety vari panzvimbo dzodaro dzakafanana. 1, varipo vanhu vari kutambudzika. Number 2, varipo vanhu vari kufara. Ava vanhu ava vapiwa zano rekuti kana uchinge uchitambudzika namata, asi kana wafara imbira nziyo. Nziyo dzataurwa mapisarema. Mapisarema anozikamwa dziri nziyo dzekurumbidza Mwari. Saka vanhu ava vari kutoziviswa kuti munguva dzekutambudzika namata Mwari, munguva dzekufara namata futi Mwari. Zvoreva kuti hakuna munhu ane mufaro anofanirwa kungofara hake asingarumbidzi Mwari. Vese vanhu vanoti inini pastor ndakafara hangu, kana uchida kuonekwa kuti uri kufara, zvinoonekwa nekunamata Mwari. Rega nditi panguva ineyi, kuda mangwanani kwauri koko, kana kuti masikati, kana kuti manheru, handizivi, but chandinoziva ndechekuti kana uchinge uri pakati pevanhu 2 ava, vese vanhu vari 2 ava vapiwa zano rekuti vanofanirwa kusangana pana Mwari. Umwe ari kuuya pana Mwari achiimba, umwe ari kuuya pana Mwari achinamata. Saka hazvibviri kuti munhu ari kutambura anyaradzike kana asina kuuya pana Mwari. Munhu ari kufara akasafara ari pana Mwari, mufaro wake unoshayiwa basa. Chimwe chinhu chandada panapa, kwanzi nemunyori, kwanzi kana paita munhu ari kurwara, teresa, kwanzi ngaadaidze vakuru vekereke, ngavamunyengeterere, vamuzodze namafuta nezita rashe. Pfungwa iri pano ndeyekuti nekuda kwokuti wanetseka, nekuda kwokuti uri kurwara, unogona kushayiwa mukana wokuti uzvinamatire chaiko, nekuti rutendo runodliwa nekuda kwokurwara. Kutambudzika kunogona kudla rutendo. Kwanzi daidza vakuru vekereke vazokunamatira. Kana vakunamatira, kwanzi vanokuzodza nemafuta. Ishe yekuzodza mafuta togona kuitaura musi, but nyaya yandiri kuda panapa ndeyekuti munyengetero haudi kuitwa kamwe. Shoko raMwari rati Eria anga ari munhu sesu. Pfungwa yekuti munhu sesu iri kuburitsa pachena kuti akanga achitove munhu wofuti anokuunika. Muri kurangira musi uya paakapedza kunamata, mvura ikanaya, akabva anzwa shoko rikuti uri kutsvakwa naJezebheri. Jezebheri akati ndiri kumutsvaka nenga rekuti ndanzwa kuti Eria aurayisa vanhu mukati megomo. Kunyange Eria angaita kuti mvura inaye nekuda kwomunamato, but Jezebheri haana kufarira mvura, asi akave negodo rekuti Eria aita chinhu chakaipa. Ndo zvimwe zvinhu zvinonetsa vanhu vamazuva ano. Hatigoni kuona zvakanaka zvaitwa nemunhu, togona kuona zvakaipa zvaitika, asi zvakanaka zvatisingaoni zvinofutsigwa nezvishomanini zvakaipa zvinenge zvaitwa. Eria unonzi akabva aenda kanovanda, akati kana nchifa ndofa zvangu. Asi Mwari akamuvinga akati mukaudya ufi, rwendo ruchiripo, unofanira kuita basa. Saka tikunoti Eria anga akangofanana nesu, kana kuchinzi anga akaita sesu. Pfungwa iripo ndeyekuti akanga asina chimwe chinhu chiri special
kudarika isusu, anga ari munhu sezvatakangoita. But chakasiyana Eria nesu kana matiro, iye akanamata nemunyengetero. Amen. Nemwe nzira haana kungonamata munamato nje, but akanamata munamato werutendo, munamato uya unonzi fervent prayer, munamato uya unonzi persistence prayer, munamato werutendo ndo akanamata. Ndo wakasiyanisa Eria nesu. Chikonzero iye akanamata nerutendo. But shoko randada panapa nderekuti akanyengetera sei, akataura zvanga achida. Eria haana kuti Mwari itai kuti mvura isangonaye and then ndozonamata yagozonaye. Akati ndiri kuda kuti mvura isanaye makore 3 nechidimbu, 3.5 years. Ndo nyaya ndiri kunamatira iyo. Chechipiri, kana yapedza yadaro denga mukarizvara nedova kanga kusisina, ndinozoya ndonamata futi, because shoko rekuti kusvika ndataura harire kuti ndiye ari kuudza Mwari zvekuita, asi ari kuti kusvika ndanamata, then kana ndanamata yozonaya. Chinhu chandiri kuda panapa ndechekuti kana muri munhu saEria, namatai. Kana muchitambudzika, Eria aitambudzika akanamata. Kana muchifara, Eria aifarawo akaimba. Saka kana muri munhu, unless usiri munhu, kana uchingori munhu, namata. Kana Mwari akapindura munamato wemunhu anonzi Eria, anogona kupindura futi munamato wedu isu kana chinzi vanhu, ndokunge tanamata nekuzvipira. Ndafarira pfungwa iyi. Pfungwa yechipiri yandoda kushaya nemi ndeyekuti hapana chinosiyanisa vanhu kunze kwekuziva wekunamata. Kana tikasanamata Mwari panguva yekutambudzika kwedu, tinoramba tiri mukati mekutambudzika, iyo anza iripo. Vanhu vakawanda mazuva ano vakuita sekunge vari kunamata kumunamato. Ndoda kuti mubate nyengo. Pana vanhu vakawanda vanofungidza kuti vanopindurwa nemunamato, havapindurwi naMwari. Noti wachinzi ini ndikabata munamato, zvinhu zvangu zvinofamba sekunge munamato ndo wapindura munamato wake. Ngatizive kuti tiri kunamata kuna Mwari. Mwari ndiye anopindura minamato. Chimwe chandoda kuti mubate panapa ndechekuti Eria akataura zvakanga achida. Iwe taura zvauri kuda, hakuna kunzvenga. Vanhu vazhinji vanoda kunyepa, kufara nema, vachiita sekunge zvinhu zvakanaka izvo zvisina kunaka. Taura nyaya yako zvakanaka kuna Mwari. Kana usiri kufara, taura kuti Mwari, inini kutaura chokwadi Jehovha. Dai hana yangu mukaisa pachena, mukaivhiya, munotoona kuti zvandiri kutaura ndo chokwadi. Ini handisi kufara. Tell God, I'm not happy. Nozwa kuti ndogara ndichitarisa ngona kuti dambudziko ratinaro isu maKristu eNew Testament ndokutaura kuti tiwane kuwisisa nemaKristu eOld Testament ndoreva kararama panguva yeOld Testament. Vakare vana David vaisaita zvatinoita izvi. David aiti kana akunamata kuna Mwari anotaura naMwari zvaari kuda nemazvo, hanzvengi zvekuti unofara iwo usiri kufara, zvekuimba ndinofara nasi ndinofara, uchifara chii? Taura nyaya yako Mwari, amunoti happy nekuda kwezviri kuita mumba mangu, handisi kufara, handidi kukunyeperai. Even ukanyepa Mwari anoona moyo. Saka Eria akati, inini Mwari chandiuda kuti muite ndechekuti misai mvura 3.5 years. Be specific in prayer. Usavanda, taura zvauri kuda, because Jehovah agara anozviziva. Hatisi kupa Mwari information, tiri kudurura zvatinazvo mumoyo kuna Mwari kuti Mwari aone kurevesa kwedu. And then chimwe chandada panapa ndechekuti Eria unotaura kuna Mwari achizviisa paspotlight. Kana chiti paspotlight tikurava kuti ari kuzviisa parutendo kwokuti Mwari avimbe naye, because ari kuti mvura haifanirwi kuzonaya kana ndisina kuzonamata. Teeresa pakakora apa. Zvoreva kuti Eria aitoti after 3.5 years inini muchatondichengeta kuti ndozoonamata. Nengari kuti ndichadzoka kuzonamata. Amen. Izwe munhu waMwari, iva nehopu yekuti Mwari uchakuchengeta even uri mukati mematambudziko, kunyange zvinhu zvikaoma sei. Iva nerutendo muna Mwari kuti Mwari, ini ndichadzoka kuzonamata. Usaona divorce yemuchato wako nokuti umwe adhivorsa, usaone kufa nokuti umwe afa. Iva nehope kuti Mwari, ini ndichadzoka kuzokutendai pamusoro pemwana kana chinge ndabereka mwana 9 months after ndoya kuzodzoka. And then the Bible says Eria akanyengeterazve, denga rikanisa mvura, nyika ikabereka zvibereko. Inzwai, Eria haana kungonamata kamwe chete.
akazonamatazve. Saka ndati panguva ino ndanchiti iwewe neni tizive chinhu ichi, whether uri panguva ipi, whether iye zvino wakuenda kunorara kana kuti mangwanani wamuka kana kuti masikati kuri kupisa, ndiri kuti kana uchitambudzika ziva zvekuita, namata kuna Mwari. Kana uchifara, imba nziyo dzekurumbidza Mwari kuti Mwari wandipawo. Kana uchinge warwara, daidza vakuru vekereke vakunamatire, kureva kuti munamati nemunamatirwi vanofanira kubatana panhamo dzavo, vanhu vachengetane, vanhu vanamatirane, vatekurane mitoro. Kana mitoro ichinge yarerutswa, shoko raMwari rati namatazve. Kana wanamata, ziva kuti usati wapedza, namata futi. Zvoreva kuti hatigoni kumira kunamata nokuti takanamata, hatigoni kumira kunamata nokuti munamato hauna kupindurwa. Kana munamato wako usina kupindurwa, namatazve. Unonamatazve nokuti uchiri kuimbazve naMwari uyu. Panguva ndoda kunamata nevari kuti pastor, inini handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kurwara. Asi kutaura kurwara kwokuti nhasi wangofuma uchinzwa musoro uchitema. Tiri kutaura vanhu vanonzi vari kurwara. Actually vanotozviziva kuti inini handichazive kuti ndakatanga rini kuhwa zvakanaka. Ndakangoberekwa ndikaroorwa ndichingorwara, ndiri kungorwara nazvino ndiri kurwara. Ndoda kungonamata nevarwere panapa. Handisi kutaura vanhu vanotonzi vanozikamwa kwadhokta kuti ivavo vanotouya chete pasejari. Ndoda kutaura nezvavo, ndova ndiri kuti varipo here vari kurwara pakati pedu. Ndauya kuzonamata munhu waMwari, but chandoda kuti mundibatsire kuita, ivai nerutendo muna Mwari. Muda kuti Mwari aite sei? Shoko marinzwa panapa. Munamato unotenda uchaponesa. Vari rashandiswa ndiseri. Seri haisi healing. Issue yesalvation. Salvation first before healing. Saka Jesu akazoti kune uya akanga akaremara, akamuti zvitema zvako zvaregerwa. Handi remember ka? Ndobva vanhu vati ko unotaura zvitema. Jesu akati chiri nyore ndechipi kuti chitema charegerwa nekuti simuka ufambe. Saka chinhu chiri easy pamunhu ari kurwara ndechekuti aponeswe pamweya asati aponeswa panyama. Saka imbomira kunamata kuna Mwari kana usinei nekuponeswa pamweya, because chinhu chinokosha kuponeswa pamweya. Nyama iyi haina basa, kunyange tikafa asi tikaponeswa pamweya, nyange tikavata paguruva tichamutswa. Saka Jesu anoti kana anamatirwa achaponeswa. Saka ndoda mbonamatira nyaya yekuponeswa kwako. Mukuponeswa kwako ndimo mukuhilika kwako. Ndarishandisa kuti uribate. Mukuponeswa pamweya ndimo mukuponeswa panyama. Why? Because kurwara kwedu kwatiri kuita, it's a result of sin, not just your only sin. Because tese tiri vatadzi, chogona kwechisi chitema chako iwe pachako, pachitema kubva kuna Adamu, ndo chiri kutifemesa moto kurwara kuri kuitika kwese. Saka kana tikataura pamusoro pekuponeswa, tiri kuti vanhu vekwedu ngavaponeswe pamweya. In other words, vasunungurwe pazvivi zvavo. Kana vasunungurwa, vachaponeswa panyama. Saka ndoda kuti ndinamate newe pamaminitsi maviri asara. Simudza mwoyo wako kuna Mwari, uti Mwari, ndiri kurwara. How long ndichirwara zvakadai? Ndinzwirewo tsitsi, mundiregerere zvakaipa zvangu. Kana mandiregerera, mundipo utano. Mubvunzo wechipiri ndoda kuvhunza ndokuti unohudii utano? Kana uhupiwa unohudii? Pawakanga unahwo, wakamboitei nahwo chawakuda kuti ugozoita kana wazoudzosegwa? Ndo nyaya iri kritika iyoyo. Kana uri mutano, uri nani here pakuve munhu waMwari? Kana kuti paunenge uchitorwara ndo paunenge uri nani? Uri padhuze naMwari kana uchirwara? Ndoda kuti upaone ipapa. Kana warwara, uri beta here kuna Mwari kana kuti uri wesi? Kana uchinge uri mutano, are you a prophet to the mission yekuponeswa kwevanhu? Kana kuti unotoye nani kana unoite uchirwara nokuti makuhwa aita mashoma, vanhu havasi kutambudzika nokuti uri kurwara? Ndoda kuti utiwe, Mwari ndibatsirei, mukandimutsa pano. Haleluya. Kana Mwari mukabvisa gomarara iri, mukabvisa kensa yepachibereko yandinayo, Mwari kana mukabvisa COVID yakandibata, please Father, kana mukandimutsa pano pandiri, I will worship you day and night. Zvandinazvo zvese zvichava zvenyu, ndichafira mukati mekereke, ndichabatsira unotambudzika. This is what I want you with your heart. Uvimbise kuna Mwari wako kuti ini I want to make a difference. Kana ndikangopona panapa chete,
idi kutaura chokwadi Mwari, ndoda kuita zvandakatadza kuita nekuti ndiri kurwara. Izvozvo ndo munhu anonzi anotsvaka utaro. Ndoda kuti ndinamate newe panguva yedu. Kana uripo nodaro usingagoni kupfugama, tendeuka pamubhedha wauri utarise kuna Kristu. Maybe wakagara pasofa wakatarisa TV apo ichitaura newe, tenda kuna She. Hapana chirwere chinokunda Mwari anogona kukuponesa pakurwara kwako. Chekutanga, gamuchira Kristu. Kana mugamuchira, achasorva nyaya dzako dzose dzekumwara. Vamwe vedu vachaponeswa vachibva. Baba, paita vari kurwara, vamwe vacho vari mumba vakagara pasofa, ndimai, vamwe ndibaba, vamwe mukomana. Mumwe akatodzoswa kuchipatara ukanzi chiinda naye kumba anomwa mapiritsi aya, mozotora mamwe after 6 months. Vakanga vatoverenga kuti 6 months azvikwana nokuti anenge atofa. Saka tauya changamire, tiri kuuya matini, pane vari kurwara here? Tikati hongu, mukati ngavanamata, takunamata. Mukazotizve ngavadaidze vakuru vekereke, tadaniwa kuti tizovanamatira. Mafuta handina, handigoni kuvabata ruoko rupfupi, but sekusumudza kwandaita ruoko rwangu rupfupi, ndakumbira kuti rwenyu rwekumusoro kudenga rusumudzewo pamusoro pamayava, rusumudzewo pamusoro pemukomana uyu, rusumudzewo pamusoro pemusikana uyu, rusumudzewo pamusoro pemwana, even pababa, pasekuru nambuya. Please, Father, in the name of Jesus, heal them and touch them. Muwaponese gomarara ridisappear nezita ra Jesu. Muwaporese COVID idisappear nezita ra Jesu. Muwaporese, handizivi kuti BP kana kuti chii chiri kuvanetsa, handizivi musana kana chii chiri kuvanetsa. Pane chimwe chinhu chiri kufamba muropa chavasingazivi kuti chii, hachina kuonekwa, even scan haina kuchibata, even madoctors ari kushaya kuti chii, vari kuti zvese zviri right, but havati. Umwe anorota usiku achidla, umwe ndi anorota achifamba, umwe anofuma akatemegwa nyora. I'm praying panguva ino nezita ra Jesu anoponesa mhando dzese dzekurwara, ngaasunungurwe. Kana asunungurwa, Baba, tangai nemwoyo wake, ave munhu wenyu, asiyane netsika dzenyika. Vamwe vanorwarisiwa nekusafamba zvakanaka, vamwe vakarwarisiwa nekusaita kwakanaka kwemhuri dzavo, kuvabereki kana avo vakagara navo. Please, Father, give them the heart to forgive, so that imi muchavaregerera. Kana mavaponesa panyama, muvaponese pamurero, muvaita vavhangeri vechokwadi. Kana vakamuka panhoo, Baba, ngavaremekedze miko dzavaita munyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizorore pamusoro pake uyu, pamusoro pavavo nepamusoro pano nemunhu wese. Zita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Douya kumchinjiko umafute uramba andiri chimwe chino asiri pone soro no simbi rakunemi nyengeya Calvary dinafum kama pasi mundipo neseini Jesu no kuchemera moyo wangu wanipa Jesu ye mataura dinozo kuchenura dosimbira kunemi nyengeya Calvary dinafum kama pasi mundipo neseini napaje sekunemi jiraje seje pasi moyoje nemuwiri uwewe yudarini dosimbira kunemi nyengeya Calvary
funga mapasi uniponeseni Josimbi na kulemi Yuneshi Tizonjeni Shinona Rapaini Neropa Rora Kristu Josimbi na kulemi Yenyeya Kalvari Tinofuka Mapasi Mundiponeseni Jesu Abrikuya Moya Wagu Iwatara Shinona Katenura Biriku Jehovah Dozimbim Rakulemi Yenyeya Kalvari Tinofuka Mapasi Mundiponeseni Babangisi Letague Msizi wena Nangizi sita Ngakuwe Inga yanga Pina Namshanjenga Iyakolwa Ujesu ngifele Wakita igazi lake Ukungikulula Iyakolwa Dodaneni Engipamadayo Konke ukwesela kwami Utwaliswa iyo Kalisiwa Ukolwa Mwangivusa amehlo Manga mugeli Siposambi Ipiliswe Naso Namshanjena Iyakolwa Ujesu ngifele Wakwita igazi lake Ukungikulula Namshanjena Iyakolwa Ujesu ngifele Wakwita igazi lake Ukungikulula